musakangani pamakatangira. Vamwarume, you had nothing. Kana mune nharo ine munotora mapicture ezvitupa zvenyu. Ndopa muchaona kuti mainzwisisa varume vari pashaya dzakapinda mukati. Vana maiwo hapana maiti mukomana akaridza muridzo mucheo ukazonzi handisi kutaura ikoko. But makaremekedzwa, maakunzi mai nhingi, maakunzi baba nhingi, inyasha dzaMwari. Dai zvaivhotwa again kuti vamwe vanhu munoona vakafitana here. Vamwe vaigona kutaura kuti baba nhingi namai nhingi havana kufitana, unayo wai, inyasha dzaMwari. So World Cup first round, vangoita kisi yakasimba bedzi mawina. Tinoita sei? Majaji, are we ready? Vemufananidzo zviri kubuda live. So atiri mwewe nharo, make sure kuti wakamira nemurume wako chaiye chaiye. On your marks. Majaji, are we ready? On your marks, get set, go! Zakwana, zakwana. Depi kapo ya wina. Awawa. Kwa wame de wapi wa maona. Awawa. Wame futi. Wapi. Awawa. Wame garai pasi. 1, 2, 3. Wame garai pasi. Alright, number 4 wame. Talent Gardens World Cup quarterfinals. Garai pasi wame. Announcement yakakosha, make sure to wakamira nemurume wako chaiye chaiye. Talent Gardens World Cup quarterfinals. Majaji, are we ready? On marks, get set. Where mira? Talent Gardens World Cup quarterfinals. World Cup finals. My quarterfinals, guys. Go! Zakwana, zakwana. Depi kapo ya winner pa. Mesema winner, garai pasi. Mesema ita number 1.